Tsaga tsaga paka maka Dark City Host Clan 35 Delenzema Amise tonton Sister Mata Ahoi upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera pano pachopo chasvika pamawani muupenyu wakamira negumbo wani usachambire mumoto uchibuda mupani ita Mwari ndiyambutse riva Jordani rangarira murombo naRazaro mwanangu verengawo magwaro nehope usakanganwecha nezuro vamwe usavatongere chitororo ahoi upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera ese chau chabata iyeye kugogochesa sabata iyeye chokwadi Mwari vakanaka iyeye panewe paunoshanda iyeye saka tiri mufananidzo yake tichireva kutetere vanhu vake saka tinokoshesa ukuru hwake asingade kuteerera ndezvekwake upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera pano pachopo chasvika pamawani muupenyu wakamira negumbo wani usachambire mumoto uchibuda mupani ita Mwari ndiyambutse riva Jordani rangarira murombo naRazaro mwanangu verengawo magwaro nehope usakanganwecha nezuro vamwe usavatongere chitororo ahoi upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera upenyu mutambidzanwa neatsikatopese inonziwanwa iwe mwanangu aiwa ndoda kugoterera chese chau chabata iyeye kugogochesa sabata iyeye chokwadi Mwari vakanaka iyeye panewe paunoshanda iyeye saka tiri mufananidzo yake tichireva kutetere vanhu vake saka tinokoshesa ukuru hwake asingade kuteerera ndezvekwake